Tamdare kaisana murutaura mucherewesi tsitsi ndiwe Mateo Priscilla ndiwe kana mlenye pamberi penyu tsitsi mucherewesi Mateo Priscilla nyaya ndeyekundipuma uroyi ndinoda kuripwa nemombe mbiri uye nemboo dzako chitupa nemari yedhari akutaura izvozvo nditsitsi akutaura kuna Priscilla nyari pamberi penyu nyaya ndeyekundipuma uroyi ndoda kuripa nemombe mbiri kutaura zvozvo nditsitsi mucherewesi achitaurwa naPriscilla Mateo vavatizve tsitsi kuti vakakupuma sei zvaita sei uchidai zvakaitika ndezvekuti inini ndakatransferwa kubva kuUNP pandauya paMai Primary School ndikatanga basa musi wa23 January. Vhiki rekuvhara iri Friday ndakaona vana vangu inini vachiuya vakati Madam muri kunzi muri muroyi ndobva ndabvunza kuti ari kuti inini ndiri muroyi ndiani achibva ataura vana vatatu vakauya vakandiudza kuti zveshuwa Madam imi muri kunzi chii muri kunzi muroyi muri kuzvinza kupi tikati nhau iyi tainzwa naNatali ndatienda ndodedza Natali grade 5 vana taingidzwa grade 1 ECC Natali achibva auya ndatamubvunza Natali chii chiri kumboitika taura tini tikanzi Madam ine ndakataura sindakazoremerwa nebasa nhau iripo ndeyekuti inini muri kunzi muri muroyi ndichitanga kusvika ndakasvika ndikanzwa mashoko ekuti pachikora pakarohwa nemheni masolo achibva atsva mvura yabva yatanga kusarita pamativi inini ndichisvika ipapapo takatotanga kuenda kumba kuchibhorani saka zvakazoitika ndezvekuti Natali ari kuti takasangana namai Laston Gezani ndiina sekuru wangu zviri kunzi Madam Muchi ndo wakaita sei wakatumira beni muroyi wakapwanya tengi iri rakapwanyika pamuna August paholiday zvokuti tese takazongosvika tengi radonha nemheni varapwanyika beyond repair zvikanzi saka ari kunzi Madam Muchi ndo wakaita sei wakatumira mheni yakapwanya tengi vandataurira vandabvunza tikati imi Laston wacho ndowapi inini handivazivi sinzi ndandiri munyowani zvikanzi varipo vakatobhadharira vana wachi school fees from January to December ndikati inini handivazivi kana vana vavo handite sei handivazivi ndokuva ndaudza mamwe maticha akati Madam imi handi pakatoya mheni yatorowa kudhara regai tite sei ava mai Laston vakanga vatoudza Natali kuti iwewe Natali sekuru waNatali musaendese vana kuchikoro nekuti kuchikoro kwaita sei kwashata inini vana vangu handisi kuendesa kuchikoro ndikunzwa pandakazotaurira Madam vachibva vatotsvaga mumaklasses vana vacho zveshuwa vangu vasingakuya kuchikoro vana Madam vati nyaya iyi inonetsa ende zvakashata kuita sei kupuma munhu pandatotaurirawo murume wangu zvikanzi izvi zvakatooma murume wangu bva afonerawo vana kuHarare vana bva vadhiraivha kuHarare pataenda kumba kwavo tisati tasvika kumba kwavo takapfuura nekwasabhuku vandataura nyaya yangu kasinagwari vandataura nyaya yangu kasinagwari sabhuku asi vagara bva vatichi mine handiendi ndina chayamini vatora chayamini wake vataenda takatanga tandotora vabereki vaNatali vataenda kumba kwavo patasvika vapapiwa maintroduction
akazosvika pandiri ava achibva wabvunzwa naimi mai amedhemu munowaziva here zvikanzi handivazivi mimi medhemu ava mai ava munowaziva here ndikati handivazivi yakutanga toita sei tovaona zvese medhemu taurai nyaya yenyu vandataura nyaya yangu saizvozvo semataura naaviti ava achibva wabvunzwa wamboda kutanga kuramba vanhu vatoti kana makataura zviri nani kuita sei kungobvuma nyaya yoita sei yoperera ichivhileji lefu achibva waita sei achibva waramasi wakazopedzisira wakazobvuma wabvuma kudaro wakati ndaizvitaura nevana vangu ii ndokowabvunza ii maitaura nevana vadiki vakadaro zvingaita kuti mungataure nyaya iri too sensitive pavana vadiki vakadaro muri kuti maitaura nevana it doesn't make sense zvikanzi ini ndaitaura nevana murume wacho achibva abvunza mimi maizviziva here kuti vana venyu vasi kuenda kuchikoro zvikanzi ndakatowabvunzawo kuti vana avo sei vasiri kuenda kuchikoro vakati vanga vasati vanisi zvikwanisiro right zvadaro ndokubva wazoti asi inini ndaipa seexample kuti tomboti ndine dhemuchi waita sei vatumira mhiniyeyo kandovapwanya tengi iyoyo ndokuvabvunza kuti inini handikuzivei inini hamundizivi saka mukapa example yemunhu wamusingazivi zvinoita here tutotanga toziva naibaba zvikaenda ingopa for example muroora wangu unfortunately akafulaya akaenda kulondon anga ari ndokubva atopa example akati nyaya dzeuro idzi tiri kudzinzwa kunana mambo mutasa pano yatakatonzwa payoutube iri kutonzi chii munhu akabhadhariswa mubeservi murume wangu ndokubva abvunza akati ememei nyaya iyi mukutaura kuti hanzi taitaura nevana zveshuwa zvingaite here zveshuwa kutaura nevana vakadaro maitaura neumwe munhu anoziva mai wamusi kuda kuita sei kupisa pachena dai zvaigona mangotaura iti ini ndaitaura nanhingina nyaya yoita sei yoperera munhu vakaita sei vakangoti ini ndaitaura nevana then vataita sei vatakwidza nyaya kupi sabhuku vataurirwa vakwidza mabhuku nyaya kuna ishe nemairi vatimutumirwa mupurisa date paranzi 18 October ishe namaire vakauya ivo havana kuuya vana vangu baba vangu vakatrafira vachidira fiyo vachiuya havana kuuya vapiwa futi rimwe date 24 October ndobva vakazouya maminitsi akanyorwa musi wacho vasina kuya maminitsi akanyorwa wakabvuma kuti ndakazvita murume wavo akasunga akati taitaura semhuri vawapiwa chii mutongo wavo wekuti munobhadhara mombe nembudzi inini mombe nembudzi kwaishe rais vawapiwa chii period ye3 months ofichi musi wa1 waifanirwa kuita sei waifanirwa kuuya wobhadhara zvinhu zvavo musi wa1 vana vangu na baba vangu vakadira futi fuwe vakauya musi wa1 iwovo havana kuuya musi wa1 vanhu vekwakasina gwara vaitowanzira tsitsi ndakatoona kuti vanhu vane mwoyo wakanaka wakazotokumbira vanhu vekumba kwedu inini kuti tiri kumbirawo mota dzenyu tidzike kuzasuku because nyaya ikazokwira kumusoro nyaya inenge yaita sei inenge yaoma takuchatowo chikumbiro zveshuwa vanhu vekumba kwedu vakaita sei wakanzwisisa vanhu vawapinda mota vatadzika kumba kwava akasvikirwa murume wacho ari kugadheni vakubika sadza ravo hamusi kuziva here kuti nhau iya makatakanyorerana pasi iri musi wa1 tatakangano right vawamunini wacho vakanga varipo vakazoenda kumba kwavamunini wacho mupurisa wamambo nasekretari ndakuti wamambo waishe nasekretari waishe vaenda kuna baba munini wacho zvikanzi takuchikumbirawo kuti mwana uyu kutaura ivava murume wavo kuti achienda kuna baba wake havagari munomu vanogara kupinga guru saka isusu takuchikumbira kuti achienda unodza baba wake nekuti pakanga pataurika kuti chii baba wacho vakanga vatsvipira kubvisa mombe kubvisira mwana wamombe right zveshuwa takaita sei takateerera tikabva taita sei vakabva isusu takateerera then bva taita sei
takawapata musa 1 takaita sei mombe haina kubviswa asi waifanirwa kuzoenda kupi kuzoenda kwababa wavo ndofunga kundotaura kuti nyaya iya kana kuti nemombe here wondobvisa saka ivo havana kuenda vawapiwa date remusi wefriday wanga wamusi wa2 kuti vachienda vaenda ivo havana kuita sei havana kuzodzoka futi iri saturday vaifanira kuzouya saturday isusu saturday takadhiraivha futi tikaenda ivo havana kuuya saturday yacho iyo nemombe yacho nembudzi mupurisa wamambo ndobva akazoiwa shedhoka akazonyora tsamba ndobva yaiva kuno pandasvika pano vandataura nyaya yangu right. Izvo zviri kutaurwa Priscilla Mateo hanzi wakandipumha uroyi inini wakauya uri ruseku muno mudare ndokuti kuti kana ari muroyika unobva wataura muroyi nekuti ndo munogezwa uroyi so zati usadzokere nemuroyi kui kumba anondokuroya kuti manje times 2 kana ari muroyi wobva wataura kuno mudaiwa munhu wemuroyi ndinopupura kuti muroyi mambo so zati toona kuti zvioneke kuti muroyi here kana kuti haasi muroyi ini hana kumbotaura ichivangu kuti mambo hana mbotaura kuti muroyi zvavari kutaura kuti hani ndakataura nemwana kuti muroyi hana mbozitaura mambo nekuti wakauya uri musi wefriday ndatobvawo munhu watoya ndiri kubika ini pandatororwa nehana zvakanzi tiri kunzwa kuti makataurira natari kuti made muchirevese muroyi ndikati inini handina kumbozvitaura made muchirevese ini handikuzivi imi mamundizivi anambotora natari iye ndichitaura kuti made muchirevese muroyi wakatoya usiku nguva dzatoenda takatowarairwa zvikanzi bhuma chete iwewe kuti wakazvidini wakazvita ndikati vanhu inini hana kuzvidini hana kutaura ndakazobvuma ndekuti zvawanga watori waitoda kuti ndirowa wanhau asi zvinhu izvi kuzvitaura inini handidini wakazobvuma zvaita sei ndekuti wanga wada kuti wandirowa kore kuti inini ndakataura kuti muroyi ndobva wakati nyaya toiendesa kuti kumberi ndikati sori yenyu zvinhu zvamuri kutaura inini handinambozvidini handambozvitaura nanatari wamuri kudini wamuri kutaura wana wangu wese enda kuchikoro papasina zvinhu zvakakwana ndichiti nditsvage ndidini ndaisaurambidza kuti wana aende kuchikoro natari iye handina pandakambomutora mambo ndichitaura naye kuti enda kuti ari grade 6 anokubvira ndakotaura naye izvozvo kuti mede ndichirevese muroyi iye waisandiziva indaisawaziva handambozvitaura umbo here ungatorwe kune mwana ari grade 6 wadare munoti nauyo nekuti tinoda kuona pari kubva umbo pamwana ari grade 6 neyo ende number 1 number 2 wana wawaziyani uyu tsitsi haazivi Priscilla vanga vasati vamboonana ende nhau yacho ichitaurwa mheni yakarowa uyu tsitsi anga asati auya ende zvimwe zviro zviri kutaurwa saka tinoda kuona kuti akatonga ishe wacho akaona kupi umbowo hwekuti azoti pane umbowo hwakakwana hwekuti akanzi muroyi uyu mwana ari kutaura kuti Nathan makore ake pamutemo haanzi anogona kupa umbo ijuvenile asati ave emeja yakatanga muklasi netiwana kasiriata vegrade 6 tiwana tovanga tichitaurwa kuti mamede mukunzi muroyi svika yazoita ri mamwe matresi yazosvikawo kune wegrade 6 tichitaurike saka mawambo enyaya yekutaura nyaya yeuroyi handisi kunyatsoiona kamambo ichokwadi
haikoni kuramba ichiendera mberi. Mwana uyu ane umbo, mwana mudoko haatendewi zvekupinda muno, haatendewi kutezvaya kuti chokwadi zvinhu zvakaitika. Saka vachiri vana vanoona. Vadare, murimo tione nhau iyo. Hanzi pane mwana akapa umbo hwekuti ndanzi ndiri muroyi. Vanhu hawaziwani. Mamwe mavhiri pakaita pamwe pakangozotaura nyaya iyi kutendera vana vaavo mbuya havana kuuya kuchikoro mushure meiri nhau iyoyo yeguva iroro riri kutenderera havana kuunza vana vavo kuchikoro zvinhu vandazozvitaura Hanzi handina kuunza mwana nekuti zvikwanisiro zvahanzvisiri. Pamusoro wananga pazvakazoitika mambo ini ndasingatombozivi kuti ndo zvakaitika kuchikoro. Kutoti wana wangu airegera kuuya ndokutizva ndasingatozvizivi, ndakatovhunuka musi wakauya vanhu vekwamunengo ndasingazvizivi kuti ndo zviriko kuchikoro. Iye sekutaura kwaari kuita nakada aitofamba nasekuru wake sekuru ava vawatoizi mimi sekuru imbomirai kuendesa vana vangu kuchikoro. Nini wangu handisi kuendesa kuchikoro. Vana ava ndo pavakazotariswa maklasi vakaonekwa zveshuwa vana ava havasitori maklasis. Apa wanga wakatobhadharirwa January to December. Aitaura sekuru ndiani? Mati? Aitaura sekuru ndiani? Msendese wana kuchikoro. Ivava vakasinzwa nani? Ava ndo vakasangana naNatarai nasekuru wake. Ndokubva vanzi imi musaendese vana kuchikoro. Inini wangu handisi kuendesa baba naye. Taura kuna sekuru. Nathan aripo. Nathan aripo. Ari kubata mashoko ari kutaurwa nevanhu. Inini wangu mwana wangu ndakutombomira kuvaendesa kuchikoro. Ende zveshuwa vana ivava vachibva varedzeka havana kutombouyawo zveshuwa chipiri kusvika Friday wangu vasingauye kuchikoro. Pamusoro zvinhu zviri kutaurwa izvi mambo kunyepa. Handina musi wandakataurira mukomana iye naNathan kuti wana wangu havasi kuenda kuchikoro ninhavo. Handina pandakataura izvozvo mambo kuti wana wangu havasi kuenda kuchechi nenhaya yekuti ndakapumha medhimchirewezi. Handina kana kumbovapumha taisatoziwana, handina kana kumbotaura kuti medhimchirewezi muroyi wanozoti inini mambo handambozvitaura. President ndakukorekera pauro kuti vanga vachida kutondirova. Dai taita kuvarova kana pandiri panapa handina kana any word dzekumutuka handinambomutuka. Ende takatoshandisa protocol yakanaka. Sabhuku aripo. Takaenda nemasabhuku. Aitaida kumurova. Wakafamba sei? Ipai uchapu. Mataurirwa anoona medhimchirewezi Zvinzaizwi. kutaurwa kwaivangofara medhimchirewezi zvinhu zvichaizvo vataura vakati tinovapedza kutaura wawirana yaazvouti vakasangana Pakange paine fosi here vapasina fosi? hapasina fosi. Baba mukuru vakanga atombi vakauya navamunengwa wangu watondiwa Wakuru wacho ari papi? Alright, ndio wakasimudza. Papa ine fosi here paakakonfesa? Pamusoro ishe wangu. Mambo wangu. Hatingati pampa ine fosi. Asi chandiri kuona chakaitika mudzimai uyu akarohwa nehana. Akavhunduka. Asi fosi chaiyo yekuti panogona kunge pamba zvikarohwa munhu. Nini hakugara Zvivhundukei. kuwanda kwakakangoita kusvikirwa naasingazivi kwaakaita. Ndizvo zvakambata abvume kuti ndakasori henyu. Ndizvo takazomubvunza koma inini zvamama kuzodaisirwa zvakofamba zvikana ini ndakarohwa kusvika kumba kwangu kwakawanda kudaro. Nyaya dzekupumha dzaidzidzi nekuti makaenda kwasabhuku mukaenda kwacho ishe vari muno ishe vaitaura nyaya dzeuroyi pakaitwa uroyi kumha kwacho kwakanyatsa kuda pata chakangira musipauna
mzuri mambo. Na ingi patakaita isusu federation chokwadi awo wakaanza wada wasainisa mabhuku zvichienderana nemutongo wawo mutaurata asi zvakazoona kuti vakatadza kuzoona saka takazounda asi federation imwera wakabvuma nemurume wacho akatosunga akataura pamberi pedaka akatoti takazvitaura pamusoro ino panyaya inini hangu mbo wangu munhu akutora makangwana nekuti inini uyu mukadzi wangu saka pandiri kuona inini pakabuda nyaya yeuroi ndepekuti chatakatadza kunzwisa ndechekuti vana vadiki vakadai vangataura here kufabricata tasori ndautaura chiro kana kuti kuumba nyaya yeuroi vana vakadai muzera wacho ndiwo wakatityisa saka ndakabvunza mai avo kuti mai zvamakaita imimika mangati muchitaura nevanhu vakuru kune imwe nzvimbo kwakafanana nekuchechi vakaramba kuti handiendi kuchechi mukuzona vakaramba kuti handiendi kuchechi tikati hazviite kuti vana muzera wacho iwo vangosvika kuti medium grade 1 munoziva vakakanganisa pakutaura vana vachinzwa nekuti vana vanobata mashoko vozotaura vasekunga vari kutamba vasingazivi kuti chii zvavari kutaura zvine moto mukati ndo zvandiri kuona inini panobuda umboo kana kuti evidence dzechi nokuti takatadza kubhilivha dai anga ari umwe munhu mukuru taiti vanogona kuumba nyaya but nyaya iri kubva vana vadiki kana nemi mambo vana vadiki vana ava vakatotepa vachinzwa vakuru vachidini vachitaura ndo pandakaona ini saka ndakazobvunza kuti inini pane here umwe munhu nekuti ndakaona kunge ivo vari kuviga umwe munhu kana kushilda umwe munhu mukuru avaitaura nayo nyaya iyi ivo bva varemerwa nemashoko waakunotaurawo nani nauyo ari kunzi sekuru ndo maonero andakazviita inini ndo zvakazoita kuti nyaya iende mberi nekuti vanenge vari kuviga umwe munhu seri wana wakabvunzwa pachikoro mai vari kutaura kuti vana vakauya mukilasi vakati medium muri kunzi muri muroi saka point yangu inini ndeyekuti kuti pfungwa yangu ndeyekuti izvo vana vadiki vangafabricata here kuti tingonoudza medium kuti varisa magrade 1 nemagrade 2 whichever way nyaya yavo wakainzwa kubva kuna natani natani anzwa ava wachitaurira sekuru wavo zviri zvino saka ngatichibatei pana natani chete ndiye aendesa nyaya kopi kuchikoro natani ari kuita grade 6 saka inini pandiri kuti ndepekuti natali angaumba here nyaya as grade 6 mwana wegrade 6 angaumba here nyaya pane probability here kana kuti probability how high is the probability yekuti vadini natali aumbe nyaya akanangana neava asingatichwe futi namai ava zvokuti mwana anoita grade 6 angatakure nyaya idzodzo here vana vanotaura nyaya sekunge vari kutamba havazivi kuti nyaya idzi dzinenge dzakashata kana kuti dziri sensitive saka mukutamba anogona futi kunyepa achinyepera wana kuita grade 1 hazviite kuti ataure nyaya dzekuti huroi nekuti pari kubva witness kana ichibva kuwana dai iri kubva kuvanhu vakuru paine munhu mukuru mwana ataura izvi makaenda kuna headmaster here kuti andotaura mashoko akaya headmaster vaizviziva sei takavataura makaenda here nemwana akandopupura pamberi paheadmaster mwana haana kuenda ivo vaiti mwana atingamuderedza asi nyaya aiwaka ataura pakuda kuti apupure nekuti ikindergarden and evidence kumacourts ewana hatinyanyoitora sechinhu chakadi chitonzi chine huremu pakutaura nekuti mwana anokwanisa kutaura nekuti haasi kuda hake kuuya kuchikoro
kana kuti adi nekuti mwana anditi ari kupa umbowo haasi munhu mukuru. Taura tini musoro ishe mambo, ndinotenderana nezvirikuda kuti zvataurwa nemunhu musikana uyu. Ndakazokokwa ndindainzi ndakadhiraivha pakataurwa pacho ichiuya, ndakasvika mai avo neava vachibvunzurudwa neminyori. Mai avo vakazvidairira kesi yavo, asi pakazonetsa kuti nyaya yavo havana kugona kuitsabvura zvavakuita nhasi, vachirambira ipapo. Vakangoti tiri kukumbirawo mutidzikisire mhosva yedu kukanganisa kwedu. Nofunga sabhuku anga aripo, nofunga wanyori sekretari wamambo waisheuru anga aripo. Saka chikundinetsa nhasi mai vari kuti handina kuita, asi ipapo tese tatakaungana vachibvuma kuti tipei tisaine musi wakati vachipiwa 3 months dzekuti wafunge. Ndizvozvoyo but ndaakuenda kumatarika makuru nekuti haana kubhadhara. Achaenda, inini tichatonga, achaenda futi kumagistrate, achaenda kuhigh court. Saka kuhigh court iko kunoda kunge akuine umbowo, nekuti kutonga kunoitwa vanhu muri pagrassroots apo. Munomhanya kungoti kukupa iyo mutongo brasha nekuti tiri kuda munhu apa umbowo uchapupu. Tichienda constitution yeZimbabwe, mwana anonzi ane zera rekupa here uchapupu hwekuti hunganomire makosi achibvuma, jaji pahaikoti achibvuma kuti zvakataurwa nemwana, umbowo hwakauya nemwana, ndaakukonvicta mwana hangabvukiri. Number 1. Number 2, vanhu ava havaziyani, havasati vamboonana, havana kumbokrosa path, hapana pavakamboita union, kunze kwekuti vanoita union newana uchikoro. Pamwe vakarova mwana iyeye, mwana akati akaburibudisa nyaya nekuti haasi kuda chii ototaura wakarozviita arohwa uko oyo otaura kuti mai ndarohwa, haachandoti ndarohwa ndaita misikana. Anotaura kuti wanoroya chete handivi mwana unozviita, nekuti hapana umbowo unobatika kana umbowo hwekuti ukaenda kukoti akati apiwe kuti pakauya neumbowo nekamwana kakati mai wangu vari kuti unoroya. Mai namai naticha havaziyani, hapana pawakashanda wese. Toshaya kuti uyu ishe akapasvika sei. Nduro yepachikoro wemheni wakatoitika wasati wapo andipatoshamitsika baba kuti sei tuzvatoita sei kuti zvizonopari kunetseka seiuronetseka saka tozopa sei pane kwesema muvhileji ine vanhu 30 kwakonekwa vana vari kuti ndeuya atitaurira tuzvati zvati ndokweseni maki iyoyo kuti umbo huri kubva kuwana ende kuti ticonvicte ndinoconvicta nepato. Pamusoro imamo handiti muri kuona, saka ini ndakati mai ava kava vanofanira kunga vaikataura nemunhu wadza vakataura vanhu havaziyani, wogotaura nezita remunhu aasingazivi here. regai nditaura, mai ava vanenge vakatotaura nemunhu aiziva chi mai ava. Saka ndakati mai imimika musafira nyaya isiri yenyu, taurai kuti ndiani munhu wamaitaura naye. Muri kuona, ndo saka ndakati niti mai taurai. Hapana nyaya apa, hapana nyaya nekuti nyaya yacho ndoshaya kuti ishe akasvika apa sei ari kutonga nyaya
akaitonga achisvika apa neumbowo hupi uchapupu hwemwana wechikoro vanotondoeka otozozwa uya otaura ndarohwa otaura kuipa kwaticha ndotoenda kuna ticha kutobvunza kuti chii ko mwana wangu ari kuti waita zvakati ochizotaura kuti aiwa aita aporokora rakati zvaibvira mambo muine victim friendly court ndofunga nyaya yedu yaitodismisa nekuti handina umbowo moenda kumajistrate ndoine victim friendly court nekuti inini handioni pandinopa kuti chii apa pane kesi ndoiye kandotokupai kuti inini ndakaitadza kuiona nekuti kuti ndiconvicted handisi kuona pekuti ndinoconvicta napo nekuti uchapupu hwemwana huripowo apa kana dai ndikaconvicta nhasi vanongoenda mangwani pamajistrate inondoraswa hapana zvonzi mambo makoni akazviona kupi judgment iyi akaconvicta indoconvicta nekuti kana zvikaenda pamajistrate kote apa haidzoki nekuti paine chiumbombo noti kuti ticonvicte nekuti pava paine credible pachirungu vanoti credible witness yemwana haisi credible. Ndinoona hangu sekuti handina ndaishandira kuyepi kwandawewo kwakumusha ndakuizvikumusha saka inini ndinoona sekunge mai ava vaitotaura nemunhu anoziva inini aingoda kukosvikisa zita ravo iwe wasingakuzivi iye munhu wacho anotondiziva iyo mai havakuzivi vanga vasingandizieka asi vanenge amheni vaitotaurana kuti tingaconvicte nemakufungidzira here kuti wanenge zvinenge zvinonzi empirical evidence uchiconvicta munhu unotokufungira kuti uyu zvazoita izvi hazvibati hakuna dare rakadaro iri ndokupai mukandohwina kumajistrate ndokupai mombe 10 ndokupai mombe 10 nekuti hapana umbowo endai ndokupai tsamba yekuita appeal ndotaura nini ndakaona pasina mhosva asi itongai endai kuhigh court toka jaji hapana umbowo I dismiss zviri nani mutipe tsamba yacho enda it's open unova uchipuhwa apa judgment yandaita musi wemande mabhara mangu anokutaipira noya mande opuhwa chii ukange waihwina uya ndikupe mombe 10 yapera uya ndikupe mombe